Thank you for tuning in to ZimNews Beat TV with Robert Tapfumani. Mkoma makadi? Aiwa ndi right yangu. Anditika. Kuno kuri right. Mabva kwa mtoko. Ndizvo zvocha. Kwa ndisina sonzwa kachibucha chichibuda mumwe. Ai nzara kweli kule. Wenzara. Haiko kwapisa. Kwapisa. Anditika. Asi mama tiri mezve. Aiwa takarima. Asi kuti mvura inozokwanisa kuzoti zviite zvakanaka. Anditika. Chadidi inguva yacho. Ndakanzwa mukoma mandifonera zita ndiani? Nditwa Nicodemus Mtizi. Kana kuti mwana zoti B ndio runya zikana. Anditi. Rakabva kupiro. Ndangokuna nyikonzo B. Anditi. So ndichibvunza abereka vangu nditi iri nickname ira manoda nditi ndakatodza meno ndasekurira handizona zoziva. Anditi. Pamutoko muri nechepapi? Pamutoko pasenda chepechepea. Mutoko center. But ndokumusha here kana pasenda? Kumusha ndokwana nditaura nditi kunonzi Masawa. Kumasawa. Anditi. Alright mukoma. Ndakanzwa mandifonera mukati namwe nematambudziko zvanetsa kunoku ende mukati kunyanya mumhuri kwenyu. Dambudziko rakamira sei? Kana tichitanga tichingatiri rakatanga sei? Right. Inyaya yakatanga irangoti ndaraunga anga achiri mupenyu. Paita ndangoti kure ini pakatangira rangu rine dambudziko. Ndangoti kure ini okwamai kure. Achiti mwana paangoti ungoti munhu angotanga kurwara. Aunzi zvini andaunzi ndini ndiri kukonzeresa kuti munhu aite arwari kana munhu akashaya mari unzi ndiye arikuita se ari kukonzeresa. Saka right zvadaro takamboenda kuchechi takambonitora pataenda kuchechi taita zvezemeni zvekuchechi taenda kuchechi zvawaida kuti zvibude zvakaramba waida kuti ndibatwe njinzi shuwa ndakaronga. Tasvikaiko takapirwa pekutanga takapiwa profita wangu anoita 4 pa4 ipapo hapana takabuda tikati mazvinzo it's okay ndobva tagara apa iko kumaprofita vaingosiko kuchenesa here vaizotaurawo here kuri kubva dambudziko riri kunetsa menyu kufiwa kurwariwa nekusheka kwemari. Alright. Apa pekutanga vaitaura nyaya yekuti imhepo yekusimudzwa kubva mutsinga menyu ingesimudzwa right zvadaro tichiri pekutanga pamwe pacho ndobva wati boys apa paita vamwe vana chikarara vakati ndaona mashure kune sekuru wenyu wakauraya munhu. Alright. Ndobva iyoyo yapera yekutanga yazotyisa. Asi iyoyo handimira handei pane yekutanga here maenda imi semhuri handi maifamba semhuri masvika shuwa nokwamutize manzwa kuti kumashure uku zitateguru renyu rakauraya munhu bva masumuka zvenyu bva maenda bva manogara kumba iyoyo bva waenda kubasa kwako iyoyo bva waenda kubasa kwake mainzwa nyaya iyoyo. Hapana akataura nezvazvo? Hapana. Chikonzero chini? Wanyanya kusimudza nyaya dzacho wakabva wangonetawo ipapo. Wanyanya kusimudza nyaya dzawo. Saka hapana akabvunza kuti ndiani akaurayiwa ende akaurayirwa kupi ende ndiani? Right. Ipapo ndingataura zvonyaya. Tangoti tichibva kuzemeni tichipera izvozvo. Mumwe akananga kwake tatomboita runyararo. Vanhu vatakutanga kutouira. Handiti. Mumunhu menyu manga manyanya fiwa kana kurwariwa zvakaita sei zvekuti vanhu vanozopedzera vati biwa tipedze? Ine vana vaikarara nditi vachiti ndini Mandi ndakaurayiwa naB. And handiri musikana waB. Saka akandiuraya vandikanda kunonzi kujerenji. Mataurikira aita chi? Mhepo iyi. Mhepo dzacho. Mhepo dzakabuda kuvanhu vakawanda zvakaita sei? Kwakaita ino ndakaona 2
2 umwe hanzvadzi yangu chaiye ndakanzoti iri kuhwara ndakada kuti ndizoende kuiona ndinozokwanisa kuiona inyaya inoti vana mukoma wakabva vaudza mukwasha kuti no usaita kuti aonane hanzvadzi yake because ndiye ari kukonzesa zvinhu zvivi izvozvo ndaizotomona munhu anga asimba saka kuti ndiri ndakamona live achitaura hanzvadzi yangu chaiye asi matomaona 1 panda 2 makatotarisana navo sematarisana tana akaita mhepo ichitaura kuti iwewe ndiwakandiuraya pi ya pane kupedzesera izvozvo ndiye handazotarisana naye pane kupedzesera zvakaitika riniri yaitika ndaenda musi wapisiwa imba nechigayo ndomusi wandakatarisana naye ndikamuti yoti ini ndindakakuraya achiti ndindakakuraya ndida kuti uratidze vanhu wese vari pana mapurisa ese ari panapa sokupisa kwamaita dzimba dzangu muchiti ingozi handirika because chikandishamisa ndechekuti ndisamhanya bautaura nyaya yekuti wakatora huninji yedu ini ndakamuti ndimonye ndife kana kuti ndiite zviratidzo zvinoratidza kuti vanhu vese vaziva kuti ndindakaita se ndakauraya ndakatadza kuzviita saka ipapo mhepo ichibuda yaitota kuti ndakanga ndiri girlfriend yako hanzi ainzani Mandi imakamboita girlfriend inondinzi Mandi kana kuti chitongoti pamweni kana kakanyeba zita ndokubuda takanzi ichitoti ndini Mandi wakandiuraya ndobva maipa makomandi kuti ora kana ndiri ndakakuuraya chiita izvi papa nemapurisa amambo ekani zeta rapi nevemhuri kana uri ndiwe ndimonyi 1 2 uyezve kana uri ndiwe futi uyinzi wapisa imba ati kuti dzawapisa dzekunoku kana kuti ndapisa dzimba dzangu unobva wafanira kuti dzese bvazadzo neiri kuharare neiri kunhingi dzese dzinoita se dzinotsva imba kowai idzi dzazotsva dzega dzega ati hausi ndiwe because hakuna ngozi inotora huni nematsonzo tenzunga nemashango. Alright, good. Tajambira futi kumberi because nemabvunzira nemapindiro angaita nyaya. Handi pakutanga kwakaita moto uyu wakapisa dzimba wakazita kuti muzita si muzobatana nemhuri pazita mapurisa ekwamambo nemapurisa ezeta rapi. Moto uyu wakapiswa sei ende munhu akapisa uyu akanotora hunidzi achiita izvozvo ndiani? Chokutanga ndechekuti nomukoma wakati isu tenda kuchechi kwaMarangi. John Marangi, apostori. Pane musangano wabva kuitwa paMfakosi manje suna. Sana mukoma wakati isu takumbenda kukumbira kumira kunamata. Yes, good. Titanga tafambira nyaya dzipi? Dzemhuri. Mwana ari kukarara. Akatita mazuva good. Akatita mazuva. Uyu munhu akarori angari kumurume wake. Sarori akauya achita ndini Mandi ndakaurayiwa nani naB ndauraitapo tobva wauya uchitoda kukumbira timire kunamata tifambire ngozi yakaitwa nemukomana uyu anova B ndakuri pangozi yake akapara saka inini manje ndichibva ndafonerawo nezvikanzi iyo zvarongwana namukoma wako ka kana uri umwe munhu enda uchenurichi zita rako tobva ndateera kumusangano tosvika pamusangano tati mukoma zvandanzwa ndizvo here zvikanzi chokwadi ndati alright andazvinzwa kuti chiri pengozi tese zvandoda kuita ndoda kuti andachenura zita rangu inini handi yekumukuru wechechi totaura mukuru wechechi kanzi alright iwo wakambotada kutanga kuramba ndikati aiwa ini kana mava kuramba inini zvokuzeyeka hamuzondione papi ipapo ini tiri kuti dhokotera famba riri kuenda iri tichisvika kumukuru tichipinda mukuru iri results ichibva uku neresults ichibva uku chazomasanganisa ese tozoona kuti ichafamba sei kanzi alright zvakanaka isusu chamwari takanga tatofambisa basa kudhara redu ratofamba rakutenda saka chatipindai tese sekuirana kwataita tasvika shuwa pamukuru ari kutaura pozita ndiri 5 kanzi namukoma mukuru ini ndindi kutaura wasvika pambe pamambo kanzi changamire tauya tine wana mudzinza
rukararo achiti ndini Mandi Ndakaurayiwa naB. Saka tauya kukumbira kuti muite ndibatsiro. Kanzi B wacho ndokupi. Mambo macho ngobvunza. Kati handiri pano mambo. Kanzi unoti kudini nezvekutaurwa ndichi nyama dzako. Kati changamire. Nina handina chandoita ndinoziva. Kanzi naTenzi iwewe wakazviziva sei kuti ingozi. Kanzi ndakaprofita nemumwe muprofiti mazita tomira handiti. Ndakaprofita nemumwe muprofita achiti ukaona December asvika pachakarara munhu obva waziva kuti shuwa mukomana akaita akauraya munhu. Saka December akasvika mwana akabva akarara. Saka tabva taziva kuti B akauraya munhu. Kanzi nemukuru iyo kaB unoti kudini nazvo. Kati changamire kwataya kuno tauya kuti mutiyananise. Ini handina chandoita chandinoziva. Ndimi mucheki. Kana Tenzi aura kuti zvakanaka. Ndakupai mweya mutsvene. Achiti mweya mutsvene akuti zemeni. Zemeni zvatinoitwa musati mambosvika kwamaranga. Handisati Anoti uye handiti sezvakaita uyo akagarapo. Anotora chinhu chake kubva achiviga pana. Muri kusero. Handiti. Right, imi makutosvika makutanga kuti instead audzana tiri 2. Tashamwari toda kuona kuti anoziva here ndaviga chinhu sei. Alright. Ndozvinoita zemeni. Wasvika ikoko. Then iye muprofiti akataura kuti panapa muri 2 mawirirana kuti muvige foni yenyu yakati iri kusero. Anoona. Izvozvo. Anoona. Saka takanzi takupa ichi zemeni. Kati it's okay. Taenda kuzemeni kedu. Takapiwa profiti vanokwana kuita 7. Yaish. Nzvimbo dzakasiyana siyana. Vati nzvimbo dzakasiyana siyana wakauya vatisingazivi. Aka 7. Hapana akandibata kuti ndinechi Ndakaurayiwa ende ndine mushonga. Ndobva ndaenda. Vaibata kuti chii? Right, iyo wakati pane wana akataura nyaya yandachimbotaura nchiti yes muzinza mei makaurayiwa munhu. Na iye akati nemadzibaba enyu. Akaurayiwa munhu. Yes iri mongozi. Asi chiri chanyanya kukura. Maita uchireketwa uri muzinza menyu. Vakuti imi sekutaura muri ingozi vakuteka advantage ipi? Iyo. Obva wakanda. Kana chakubuda chinzi ingozi. Ndo zvirimo izvi. Ndo zvaitaura yanguti Yohani vamwe vese vaitaura chiti shuwa mhepo yakura ipapa mhepo yezvipambo itumirwa nenhingirikini. Mese ndaona mukunongedzana muchiitana asi Mwari vati hapana. Saka ndanda kutofara mai ndakudzana mukoma wati mukoma mandinzwa. Ndina kana kubatwa kana ini rangu zita raita sei. Ndokumbira kuti kana tabva pana kandasvika kumbo mutaurire vanhu vese vamaitaurira zvechi. Saka pava maprofita 7 hapana akakubata. Ende muri ikoko kuzemeni ana mukoma vawirirana nazvo kuti ndozvi kubuda kumaprofita atapiwa nemukuru wechechi. Kusvikirana bozi wakanzi magutsikana here. Yes. Newa profit bozi wa profit ampiwa zemeni mwana pia 3. Saka awamwe 4 wangu watu wama extra. Magutsikana here. Toda kuti imhuri yekwamutoko ika inazogutsikana. Saka iwo akati hemeni taita sei? Tagutsikana. Chakazondishamisa ndechekuti tabva kuno kuMandi tatosvika kumusenda chizi Tuesday. Mukusenda kutofonera chinzi gai chako chapiswa imba yapiswa. Hawo. Saka taura kuri kuita vanhu vari kuti kuna wakaona wakapisa. Ndizika. Kozeta uyu aizvitanga akabatwa nengozi. Awakaenda wakagwejenura chakanetsa ndechekuti ngozi yakabata kune munhu mukadzi. Gwejenura muchigayo. Makizi ndinayo kusenda. Gwejenura acho munhu mukadzi haana simba rakadaro. Vanhu vakagara wagwejenura. Wachizoshandisa advantage yekuti iwewe achizviita kunge ngozi yechitora matsonzoti zvenzungu zvezvi nehuni nemashanga ndakuisa pamusoro pechigayo. Because chigayo chandoshandisa kumusha chedhizi. Injini yacho machangifaya. Watora bva waisa. Wachipenya machisa. Awo achita sei? Vanhu vachita sei? Vachiona. Vachiona.
paunzi ngozi yaita sei yapisa chigayo yapisa chigayo zvino zvinhu zvikunetsa kuti ngozi ndo zvaineta here inoenda kotora huni nenhindi yobva yati ndipe machisi yokwenya iyo nhingiriki nayo ndo zvinhu zviri kunyanya kundinetsa 1 2 kumba kwangu ndine dzimba dzinokwana kuita 3 nditi pa3 dzimba dzangu ndichakuratidzai muchiona 1 ndo yakarara ine property yes nozini ndiri best musenda angu asi ndoti kana tachidzika kuhoride musha ozinini ndine madzimai akati kana tachidzika kumusha hedu tochiita hedu zvehoride zvo zvekumusha tobva tadzoka hedu kusenda saka iyozvo zvawakaita manje pamba pacho wakatanga wagwejenura wapaza pawindo hamno matoriona ndichakuratidzai muchiona wapaza wakatora monaki yanga nehembe nedzimwe hembe nemagumbezi wapinda mune imba yakaplastwa yakarofya ibutterfly yakarofya yabva yaplastwa in and out zvese mafloors mawindo chasara kuiswa maglazi nemadoors chete watora bvaisa pakona wakwenya machisi zvinova zvine butu remadota akadai wati ichi ingozi ndichienda nemapurisa ndakabvunza ndikati muchiona munoti ingozi here saka aiona ngozi ichienda kunopisa kuchigayo ichienda kunopisa kumba ndiani kumba haina kudzika aya kumba makazongoona kwata chiti right kumba kuno wakaona wachipisa waripo vanhu wakapisa kumba waripo wakaona handiti waripo wakaona asi yenya kuti ndine ngozi akanga aripo here right anga ari kumba ndoko akazoita dhemu yekuti vanhu watizoni ndiye uyu apisa asi wari vanhu vangu wakaenda kopisa kumba wakapisa kumba wamwe wachishandisa uyu kuti echiti ndindapisa kwese ndimubona kuti awapisa wasabude uyu ari ndiye wanjetashe anzi ndiye aita se apisa ndo mamira akaita chi maitikira zvakaita manje ndinandi kuti maona kwatsva ndikufonera munzi kwapiswa ndiri kuti munhu akakufonerai akati here munhu uyewe ari kukarara nengozi tamuona achipisa imba right akati tamuona achipisa chigayo hanzi ngozi yedu yaiona ichipisa chigayo that iyo hana kumbonditi hanzi ngozi taiona akatiti tsitsi atora mashanga nenhingi munziza ndakatarisa kudai atora mashanga neye akaenda kopisa ichi akapisa akakwenya machisa akapisa muchigayo ipapo ngozi yaiti chi right uyu manje aiti zvoni right asvika ipapo akati ndindapisa tsitsi manje aiti ndindapisa ndindatoi ndini ngozi ndindapisa sa ipapapo inoya sei ngozi bhozi tikutaura katai munotoziva ndi Robert arikutaura tsitsi munomuziva kana ngozi yauya pane difference here kuti izvine zvinoziva kuti munhu apfekwa nemweya wengozi inini handina kugutsikana kuti ngozi nekuti even makumubvunza ndiye aitotaura tsitsi panyama kuti ndindakanopisa nekuti ndiri ngozi ndikati uri ngozi yerudzi inotora huni nemoto ndipe machisi yokwenyu ngozi yerudzi inova ngozi ndatsoya makazonda ndakati ngoma Robert chishamiso kwana ndiri kuno kuda kutiwo vanoziva ngozi maitikirayo vandiudza kuti ndo zvainoitawo here kana kuti handizvo zvanoita tinoenda kuti ndipe machisi nenhini kana kuti idhiri rakaitiwa newanhu handiti alright mabva kuzemeno shoko rakanosvika here kumusha kuti tafamba tapiwa maprofita manomwe 7 asi zvabuda ndezvizvi right kunana ava pamba sina kuti zvichabvunzika because ava vakasvika vaine zvavo zvavakasvika vachitaurwa handizoziva ngosvika nokuti ndakaperera musenda ichitanga ndapedzera pakuti since inini chazoya ndichione chiona mwana ndozondandautaurira saka kuzo ndichazoya ndichiona mwana zvinozokwanisika kana kuti tibvunzani hazvinozokwanisika zvese nokuti ava vakanga vapise chi
imba. Alright. Like ndakubvunza Ngozi. Kuti nai iwe uri Ngozi yerudzi yapisa yangu nehuneniki. Ati butseki fuck off. Hauzichi? Hauzi Ngozi anditi fuck you. Right. Pandakadaro une vanhu vakapisa. Wabva watanga kuti wati uda kuti jairira. Wangada kutondorwa pamberi pechi mapurisa. Iye uda kuti jairira pano. Vari kutaurira. Saka ndakanatsona kuti hapana painini. Ndakundika kuita mudiki. Ndauda kuti kana ari munhu ari kuita kuti zvidai. Ndandoti zvichibude house pachena. Handiti. Hama dzenyu dzekuKwamarangi vakatotaurawo kuti mambo taakumbobvisa magemenzi timbonofamba. Handizvo zvamataura. Pane kwamakafamba here? Right. Inini handina kukwanisa kuzofamba nawo. Because avanhu ava zvavakarongana kuti vasvike pakupisa imba yangu ka. Saka zvavakutoda inini chaizvo. Zvokudayo usina kupisa imba, unaikwanisa kupondiwa ndini ndichifa. Nditi. Zvokuti sendiri kudaro. Wakatanga kunditi Achiti. Mapurisa aripo 4. Vaida kutouya chaizvo zvokuti mapurisa anazoona kuti awa hatisi tikavasekerera ka munhu anorohwa achifa. Asi mapurisa akasimba kuti iwa. Saka ini kuti ndizende ipapo nditi tikwanisa kufamba nawo nenguva. Vari wega vasina kuenda kwachief. Ndakati handikwanisi. Asi izvezvi ndakazofonerwa nachief. Wanditi ndiri kuda Sande kudzira mangwana. Okay, makanoripota kwachief. Ini kwachief ndakaenda pandawazisa. Ndati atenzi. Chitiko chaitika kupi? Kumusha. Chinova chiri kundishambisa kuti Ngozi inotora moto ichienda kopisa nhingi. Shamiso chikuru. 1 2 Ngozi inoenda kutora magumbezi mune imba sei. Yoenda naye mune imba ishi. Yoisa, yotungidza. Shamiso. Handiri. Saka ava vasatadzokera kuchechi. Akuchechi hakuna because nyaya isati yapera. Nyaya isati yapera. Ndosaka mandira ndakati iyi nyaya iyi ndiri kuda kuti ndandoshira kuti muuye muifollowe kusvikira painopera. Magomekitira kuti sofa panguva ineyi zita rangu harisiri zita muvanhu. Vari kunditi Ndakaurayiwa. Wese zvakuti haundoona kana imveni musende akutonditi Ndakaurayiwa. Asi ini upenyu hwangu hwese Ndakaurayiwa kana kubata mushonga. Vaitaura naMandi uyu Ngozi. Anti Ndakaurayiwa kupi? Hanzi paMutoko kusenta. Wabva wati zvoni ndiningori nekakona shopu kangu karipo. Kona shopu kandangoisa kuti mudziyo tangu kuti mapureti. Hanzi akaisa mukashopu kake kakumusoro wacho uri mukashopu. Ngozi iri kutaura. Ndizvo zvinova zvinokuti vanhu ndakavati nini vanhu kana muchifunga ka. Mukanzi mimi taakuya izvozvizvi hande. Mupinde mushopu tokumbira landlord mudziyo yebuilding. Taakubvisa zvinhu tivhure tonoti pane pakadhikiniwa here nini. Saka mumwe munhu haagonozvifunga zvese izvi. Anenge angoenera kero kuti akauraya. Saka ipapo nditi kuudza munhu since upenyu hwangu bva ndichizvarwa mishonga handisati kana kun'anga handisati ndamboita. Kana kuuraya munhu handisati ndauraya. Izvi ndo zvandinotaura. Saka ndataura ndichiti nini dai zvakwanisika ndinofollowa nyaya kusvika pokupedzisira kusvika amazobata anova kana ari munhu ari kukonzeresa zvinhu izvi. Mandi anoti anobva kupi? Zita racho inini kwaati ndobva inini hakuna ari kunditi hanzi wakanditsipika 1 2 wakaurayiwa gore ripi. Ndakamubvunza inini wakaurayiwa gore ripi. Waraiti kana wakaurayiwa hande woita sei woratidze kavanhu ndakati apa. Ndinongoziva zvese. Nomaya bati wakanditsipika handikwanise ndikwanise kufamba. Hanzvadzi yenyu buda ndibude hanzvadzi yenyu chaichaiyo arwara apora iye zvinezvi muri kutaudzana? Asati apora. Wakati achirwara. Ndokwamaiguru. Ndokwamaiguru. Okay. Bongo nangane Barika. Andi. Ivo ikoko kune hanzvadzi here kune vanenge navenyu here nevamwe ana vakoma. Ndovari kutomuka hondo manje. Okay. Ndovatone hondo yepi ndotoita kunge izifi kunge ndakauraya hanzvadzi yavo. Zvokuti kana dai ndakaita kunge ndakatouraya ka. Singatondoni. Saka ivo vakambozvitsvaga here
kufamba chitsvaga ini nditi deyongwani kwaunoti isusu takafamba shamwari handi kwakati wakabatira aiwa uri kuramba iyo handi kwakati nhingi ndiari kuti ndisandaona achidaro ndisandaona achidaro ndototi ndikaona achiti kwakati wakabata ndikusvira kuenda ikoko ndinoda handi nozvidisisa zvisingaita. Saka kufungira kwenyu maenda kwamambo sezvo nyaya yakwamambo vakati ndiri kuda mhuri yenyu kwese muri kufunga kuti vangakupei mutongo wamuri kuexpecta kwamambo ndiwo kuti inini kwamambo vatoti fambe. Okay. Saka kufamba kwamambo ndokwandandinyadira imi handisi pari kufambira namambo atanje inogona kuzongobuda iri imwe chete plus kuti pamwe tizofamba tichienda iko vamwe vana chiremba havadi makamera handivazvaona vanogona kunge vakatosiyana pamwe vakuda kana special arrangement nekuti vamwe vanogona kuzoti pamwe vamwe havaoni saka vamwe havadi kunyadziswa because video ikaira yarekodi aka wabuda dondoka ndo tinotendezve kuti hai munhu aite munhu aone ndine kwawakaenda ndaro video racho ndinoda kuratidza. Muri sei? Aiwa good. Vanhu waita sei? Ndi B. Halo? Ndi B. Ande kama kufanya ndipo wali na bwana huyu hapo mwanzo nyene kama kati sitazo mama ngojona na kushamba za kimbotazo kawana. Yokufanya tu yapi sangane pumbizo utapone nguwa hizi ndo pamuzi ngina kubrazi. Aiwa ndandiri pa police apo. Alright. Ndandiri mapurisa amene tokona kutaura here chidimbu chacho. Sorry ngoma ye. Aiwa unotenda ndadzoka ndiri mutende mo. Ndiri musenda but manje ona ikangoma ningi. Zvikiitika zvakawanda ka munongonditi ga zvishoma zvacho handiti then tozoonana tozofinalize handiti zvaona nyaya mamiri akaita ndekutika vanhu vakasvika munhu aikara achitaura zvaaitaura zvimwe hazvidi kutaura pafoni uya undione iwewe ndikuringa 2 hours ndendadzoka ndazvinzwa angoti munhu aikarara handiti ka onaika inzwai munzwe kamudhara panapa inini ndine kesi yandandiri kuita nemapurisa yandiri ka saka patinoda kumboti fambe nemapurisa saka ndandiri kuti mukandiudza bichana then pamwe kana tazopedza zvatenjizeto pamwe kana handiziva kuti pamwe mangwana here because mangwana ndikuenda kuatenzi nekudzoka pane ndabva paatenzi ndobva ndauya ndichiita ndichionana nemi asi mambondiudza mambondibhirifa bichana pane zvakataurwa nehama dzangu. Aiwa kutaura zvakataurwa but nyaya iripo zvibackground ndizvo zvandoda kuti ndikuonere hazvidi pafoni. Hazvidi pafoni? Hazvidi pafoni uya uti usangane totaura uyu kana une zvaurikuita uita unopa zvinhu zvitozvo zvibidi itekezi. Alright ndazvinza mukoma kwati. Inini after 2 hours ndadzoka ndamutende unotsvaga uyewa pandendiri kupugura wano then mangwana uenda kwachipi mabva kwachipi uchauya kumba meseneseni wotese as a family. Obviously zomafambira zvichaita mangwana mchaya mese iri family. Alright pari boo mukoma kwati. Thanks. For these and more stories, tune in to ZimNews Beat TV with Robert Tafumani.